Mukudzei iye Mwari mune denga rose, mukudzei iye Mwari pane nyika yose. Imi muri nhume dzake mukudzei iye, nemi muri hondo dzake mukudzei iye. Iwe zuva newe mwedzi mukudzei iye, nemiwo imi nyenyedzi mukudzei iye. Iwe moto newe chando mukudzei iye, iwe mhepo newe mhute mukudzei iye. Imi muri vashe mose mukudzei iye, nemi imi vanhu mose mukudzei iye. Imi mose vakomana mukudzei iye, nemi imi vasikana mukudzei iye. Nemi vanhu vachembera mukudzei iye, nemi imi mhuri yose mukudzei iye. Amen. Rino rava rimwe Sabata, vhiki rose rapera, yava nguva yekutsvaga utsvene, nguva yekutsvaga kuva pedyo naMwari wedu. Asi hatingobva mumatope tichiuya pautsvene, tinorongera kuva pautsvene. Rwendo inzira yekuti tisvike paSabata redu. Nhasi uno toda kutaura pamusoro pekudzungaira. Makanzwa imi kuti vaIsraeri vakapedza makore 40 vachidzungaira. Chakatanga ndechakatanga. Rwendo rwekunopinda muKenani rwakanga rwuri chavaingoda chete kupuhwa mirayiro yaMwari, vopinda muKenani vane mirayiro yaMwari. Vakafamba, vakanzi naMozisi chipindai muKenani. Vakati aiwa ngatimbotangai tambonosora. Amen. Chakava chivi chavo chekutanga. Pakanosorwa, vakanoona kuti nyika yakamira sei. Asi zvavakanzwa zvichibuda kubva muKenani zvakavakahadzisa. Vakatanga kuchema, vakachemera kudzokera kuIgipita. Vakanga vatoda kurova Mozisi naAroni munhu waMwari. Vakati tovarova vanava, uyai tivatake nemabwe, tizvitsvagire mumwe munhu unotitungamirira atidzosere Igipita kwatakabva. Zvikanzi kwakanga kusina makuva here zvawakatibvisa Igipita? Sei wada kuti tiuye panapa tizourayiwa navanhu ava, kuti vagotora vana vedu vagovaisa pauranda? Asi pane vamwe vakavakurudzira vachiti, aiwa, ko munogotyaiko? Jehovha haaziri akakurwirai pavaIgipita here? Makabuda muIgipita nesimba renyu here? Haaziri akakurwirai here pagungwa dzvuku? Haaziri wamakaona achiita zvishamiso zvose zvakaitwa mukati menyika yeIgipita here? Zvino munotyaiko kupinda munyika iyi? Munotarisa mumhu wavanhu ava here? Munotarisa maguta avo ane masvingo akakwirira? Munotarisa pfuma yavanayo here? Kana minda yavo kukura kwayakaita? Zvikanzi munotyaiko? Chakonzera kuti mupindwe nekutya iko zvino chii? Mwari iye akambinga achikurwirai nguva dzose idzi. Pindai mitore nyika. Ndiani vaidaro? NdiJoshua mwanakomana waNuni naKarebhu mwanakomana wani? waJefune. Asi havana kuteerera. Mwari akasvika pakutsamwa akavarova. Marovera akavaita ndevekuti vaizofanirwa kupararira mugwenga. Zvikanzi kwemakore 40. Zvikanzi ndatsamwa navanhu ava vose nekuti vandiita sei? Vandideredza. Ini ndini mukuru, ndakarova hondo dzose, ndakaparadza zvose zvavakaona, asi vandideredza. Vandiita chinhu chisingagone kukunda vavengi vangu vari kugara munyika yeKenani. Ini ndanga ndavapa nyika iyi, vakandideredza kupfuura vavengi vangu. Zvikanzi naizvozvo ndichamirira kusvikira vavandudzwa. Zvikanzi kwemakore 40 pachave nokuvandudzwa. Kuvandudzwa uku kwakaitwa sokudai: kupera kwakaita vezero vakanga vabuda muIgipita, vainzivo vakanga vane makore 20 zvichipfuura, varume vaigona kurwa. Kupera kwavakaita zvichisanganirana nana Mozisi nana Aroni nana Miriamu. Zvikanzi ndokuita sei? Kuvandudzwa kwakavapo. Ivo vana vavo vakazopinda muKenani ava vanomirira mwoyo mutsva, vanomirira munhu mutsva wafamba naMwari achidzungaira mukati megwenga risina chinhu. Mukati megwenga chinhu chaunonyanya kuda kutsvagisisa imvura, mvura dzoupenyu. Muri kudzinzwa kaisi? Ndosaka mainzwa kunzi vaimbofamba-famba voenda pane mvura, vofamba-famba porwa mvura yobuda padombo, vofamba-famba vochera matsime. Muri kudzinzwa? Vaikomborena pamusoro pekunyashaiwa mvura dzichimirire chiko? Utsvene. Muri kupaona kapo?
vana vavo vaimirira kuvandudzwa kwavo. Ivo vana vakazopinda muKenani vaimirira kuvandudzwa kwevanhu ivavo vakanga vabuda muIjipita vasina kutenda kuna Mwari. Isu tinoritairawo, tinofamba sekunge tiri mugwenga. Muri kunzwa? Pamakore edu ose ekurarama, dzimwe nguva tinenge takutoda kupinda muKenani. Pane mazuva Mwari anenge achida kutotitora akati vana ava aiwa vaita manje, redza nditore ndiende navo kudenga. Asi mune zvimwe zvinhu zvamunenge muchiri makabatira pasi pano, mune imwe pfuma yapasi pano yamakabatira, mune zvimwe zvinhu zvamunenge muchirida kuita pasi pano zvinokukonzerai kuti mutadze, mudzokere shure, murambe muchiritaira nokutambudzika kwose namafaro ose amunenge muchienda, upenyu hwenyu huchingosanduka sanduka. Muri kuzvinzwa kaizvo? Rwendo rwokupinda muKenani, rwendo rwokupinda muumambo hwokudenga, rwendo rwokuva naJesu naIshe wedu Jesu Kristu nomweya mutsvene naMwari wedu, rwendo rwuri nyore, rwendo pfupi. Chakonzera kuti rurebe kubatira kwatinenge takaita pazvinhu zvepanyika pano. Zvino ngatimboverenga zvishoma tichinzwa zvimwe zvinhu zvakaitwa navaIsraeri zvinomirirawo kudzokera shure kwavo. Andichaverenga nhoroondo yekuti vakafamba sei vachibva pakati vachienda pakati. Nofunga munozviwanira izvozvo, munofanirwa kuti ameno. Zvimwe zviri mubhaibheri para handi zvose zvakanyorwa. Nzira yavo kubva muIjipita kusvikira vasvika parwizi rweJorodhani. Asi nhasi uno ngativerenge 1 Samueri 12 zvichinzi vanhu vakakumbira mambo kunani kuna Samueri. Nzwa muzvo zvavakaita. Zvikanzi zvino makati maona Nahashi, totangira pavhesi 12. Zvino makati maona Nahashi mambo wavana vaAmori achiuya kuzorwa nemi, mukati kwandiri, kwete, tinofanira kubatwa nesuwo namambo, kunyange Jehovha Mwari wenyu wakanga ari mambo wenyu. Amen. Naizvozvo zvino hoyo mambo wamakatsaura, wamakakumbira, tarirai Jehovha wakakugadzirirai mambo. Kana mukatya Jehovha mukamushumira, mukateerera izwi rake, mukasaramba murayiro waJehovha, mukatevera Jehovha Mwari wenyu, imi naiye mambo anokutongai muchafara henyu. Asi kana musingateerere izwi raJehovha, mukaramba murayiro waJehovha, ruoko rwaJehovha rucharwa nemi sezvarwakarwa namadzibaba enyu. Amen. Naizvozvo zvino rambai mumire muone chinhu ichi chikuru chichaitwa naJehovha pamberi pameso enyu. Hakuzi kuchekwa kwezviyo nhasi here? Ndichadana kuna Jehovha kuti atume kutinhira nemvura, imi muzive muone kuti makatadza kwazvo pamberi paJehovha zvamakazvikumbirira mambo. Naizvozvo Samueri akadana kuna Jehovha, Jehovha akatuma kutinhira nemvura nomusi iwoyo. Vanhu vose vakatya Jehovha naSamueri kwazvo. Ipapo vanhu vose vakati kuna Samueri, nyengetererai henyu varanda venyu kuna Jehovha Mwari wenyu, tirege kufa, nekuti takawedzera pazvivi zvedu zvose chinhu ichi chakaipa kuti takazvikumbirira mambo. Samueri akati kuvanhu, musatya henyu makaita henyu zvakaipa izvi zvose, asi regai kutsauka pakutevera Jehovha, asi shumirai Jehovha nemwoyo yenyu yose, musatsauka, nokuti kana mukadaro muchatevera zvinhu zvisina maturo, zvisingabatsiri kana kurwira, nokuti hazvina maturo. Nokuti Jehovha angasiyi vanhu vake nokuda kwezita rake guru, nokuti Jehovha wakafara nazvo kukuitai imi vanhu vake. Kana ndirini, Mwari ngaandibatsire ndirege kutadzira Jehovha pakurega kukunyengetererai imi, asi ndichakudzidzisai nzira yakanaka yakarurama. Asi tyai Jehovha mumushumire nezvokwadi nemwoyo yenyu yose, nokuti rangarirai zvinhu zvikuru zvaakakuitirai. Asi kana mukaramba muchiita zvakaipa, muchaparadzwa imi namambo wenyu. Amen. Ndinowanzotaura inzwi rekuti kuflip flopa, zienda mberi zienda shure. Vanhu vane mifungo miviri, muri kunzwa, kuita mufungo miviri chitema. Munozvinzwawo kuna James, zvida kuna Peter, munozvinzwawo kuna Pauro zvakare. Mifungo miviri, kuva undecided, kusaziva kuti unonyatsoda chipi chaizvo. Makasarudza Mwari here kana kuti muchiri kuda zvenyika? Ngative takananga pachinhu chimwe chete. Kana takati tinoda Mwari, toenda kurutivi rwaMwari. Kana tichiri kuda zvenyika, tatorasika. Chimwe chivi chatiri kuwedzera pamusoro pezvimwe zvivi zvose. Imi munganditi
ko tingagoenda kupiko? Hatigare munyika here? Zvenyika ndizvo zvekuti chinokonzera kuti mutadze, imi muchiziva kuti Mwari ariko. Ndicho chinhu chenyika. Muri kuchinzwa? Ipapo kungodzokera shure zvishoma, muchida kuakomodheta zvinhu zvenyika, nekuti nyika inopresa, inoziva kuti muri kuda kuenda kudenga, naizvozvo inokupresai. Muri kuona? Ichi chinhu chakabva kare, chingoripo kubva musi watadza Adhamu naEvha. Nyika yakatanga kupresa vanhu. Upenyu hwaAdhamu naEvha hwakanga huri nyore, vachidya pavanodira, vachirara pavanodira, vachifambira pavanodira, vachigara zvakanaka mumunda weEdheni. Asi pavakazokanganisira Mwari, nyika yakatanga kuvapresa, nyika yakatanga kuvamanikidza kuti kushumira kwavo Mwari kusave nyore. Imi musazvitore muchiti, haiwa, nyika yakagara yakaoma, tinogoshumira seiko Mwari wedu? Iri kutoramba ichitongoomesesa nokuda kwezvivi zvavanhu zviri kuwandisisa. Mwari ari kuramba achitoenda kure nesu, imi muchifunga kuti Mwari wedu ari padhuze. Naizvozvo pamunenge muchiakomodheta zvivi zvepasi pano, muri kusuduruka kuna Mwari, imi muchiti muna Mwari. Nyika ingaprese, asi chatinofanirwa kuvavarira kuda kuenda kudenga. Nyika ikaprese, asi chatinofanirwa kuvavarira kuda kuona Ishe wedu Jesu Kristu, kuda kuona Mwari wedu, kuda kuva navo nguva dzose. Hapana chakanaka chichambofa chakabuda panyika pano. Nyange wakaita mari akawanda sei, chimbovabvunza ivo vari kuita mabhiriyoni kuti hamugute here mari? Mari kungoenda mangonolaksa muri kumba makazorora zvinhu. Sei muchida kuramba muchiita imwe mari? Madi kupa vamwewo mukana vaite mari. Nyangwe vane mari yakawanda kudayo, vachiguta mazuva ose, vachiita zvose zvavanoda muupenyu nemari yacho iyoyo, vanoramba vachitadza pakuramba vachizviunganidzira pfuma yapasi pano. Musafunga kuti hachisi chitadzo kuunganidza pfuma, chitadzo ichocho. Tinofanirwa kuita zvinhu zvokuti tirarame. Asi kana kuunganidza pfuma kwaadhimoni, roda ngoramba uchiunganidza chete nedzimwe nzira dzaunenge uchiita dzokuba nadzo, dzokuvhara vanhu nadzo, chinoita chivi. Chakatogara chitori chivi kubva pakutanga, kubva pamusi wawatanga kuita sei, kubata badza uchichera pasi. Chakatongogara chiri chivi, nekuti wakanga wakuzviitira iwewe usaitira Mwari. Mwari ndiye mambo wedu. Takamuramba tichisarudza kuti titongwe nezvimwe zvinhu, tinoramba tichisuduruka kubva kwaari. Kungokumbira mambo chete chakava chivi. Zvikanzi vakaona ivo vanhu vaida kurwa navo vana mambo, vakati nesuwo takuda mambo. Zvikanzi nyangwe Jehovha ari mambo wedu, zvikanzi makakumbira mumwe mambo. Jehovha ngaagare ari Mwari wenyu, ngaagare achive iye anokutungamirirai, ngaagare ari iye wamunogara muchikudza nguva dzose, wamunofungisisa pamusoro pake nguva dzose, muchida kufadza iye wakatiita tiri vanhu vake. Musanyanya kutambudzika nezvenyika izvi, nokuti hamumbofa makazvikwanisa. Kana muchifunga kuti munokwanisa kuzvikwanisa kana kukunda nyika, muripedza nguva yenyu. Ndosaka Satani ariko, nekuti anoziva kuti mune mifungo yakadaro. Tarirai kuna Mwari, zvimwe zvose zvichawedzerwa kwamuri. Hama vadiwa, ndo mavambo weSabata ano. Muve neSabata rakanaka. Mwari akuropafadzei, muve nerugare norufaro nenyasha ngadziwanzwe kwamuri. Mwari ngaakuropafadzei. Chisarai.